sandukukuratidza kuti ndakamboita kakuti worwara nefever chaiyo chaiyo zvino akatombotenda ndifunga kuti aish project dai kachikasira kupera nambonozora because kubva February kusvika zvimuna May asana nyatso kuzorora ndochokwadi so obviously body yangu inoguma yanetawo kwasakaya kuno ku February kusvika 27 February March April tamuna May so it's almost 4 months tandanya sokuwana rest yakakwana saka ndakuda kumbozororawo saka mashemarenzi musamukuona guys chindibatsiraiwo please ndakuda kutopedza zviri sei sei guys sisamukuona kitchen yedu tatanga foundation saka zvaitika panapa ndezvekuti sanakataura kuti zviro paya nemutambo wanga uri kwana mutape unfortunately inini ndasinganzwe zvakanaka for the past 3 days but now ngonawo ndadzoka dzoka sejabula sejabula then vana vatukirikiri vangu vaivae vanotora ndevereni vanotora kalang chinonzi chichangani vabatikana ndofunga nenhau yekuti nhasi kuri kutorwa zvitupa uye nemabirth certificate saka vanhu vari kunoku tichatozomboita imwe interview maybe ne one of the person asina chitupa satochembera ava nendebvu ndodambudziko revanhu vari kunoku saka kwakauya vanotoresa zuro handizi kuti zvatangwa nhasi here ndichingotendawo kunani kunana madhamu vakambononinamatira ndekuti nokuti ndakazoendawo futi kuclinic tikaonekwa fever chaiyo chaiyo ndatova kumatembera kuma 38 point something saka ndakabva ndamboiswa pabed rest wo zuro ndikasora ndakazorora zuva rese zvasita kuti pamwe muzuva ranhasi ndinge ndionane but handingati ndatofiti zvokuti ndinge ndichibata zvinhu zvisitereki sitereki ndekuti handichizororawo zvakare zvinhu zvinowanikwa pamabasa saka sezvamuri kuona ndada kuratidza distance chazoita kuti tidetemine distance inhau yekuti takonsidha kuti musikana uyuyu roro panhau yekuti vazotanga kunoisa kana kuti kure uyezve kuti asaya kumatongo uko kuti pachitsvagwa vanhu kuti vachitanga kutsindikura matongo ayo ka ilabor futi yokuti unonobatani kuti nhaive masoko ndimbo ndisindikurirai apapa zvinotora nguva tikati tikaisodedza kumusoro ikoko futi pachada kudhiginu time hatina ende zuro takatoita los yetime saka pachatoshandwa neusiku neusiku panapa ndozvichatoitika nematochi ndokunga ndozvatichatoita then the other issue iripo ndeyekuti muri kuona mumashure ko ivhuiro tatoenda kuivhu takonsidha distance yauyu yana chitsanangura yayo musikana rosi kuti kana maybe vatambombudisawo mubhedhroom kwete ngoti sandikuona kuti anoswera ari mukicheni iyo nguva dzose ari imomomo saka ndiona sekuti hazvisi healthy kumunhu kuti agare akavharirwa mumba ndopai panozoona sekuti munhu unorwara pamwe haasi kurwara kudari kushayiwa lake of sani chairo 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 kana kungohwa mhepo inoti fe dzimwe nguva inodiwa saka takabva tatehora hiti tikaisa bedroom apa definitely ine mahwindo avowo paanosara pepa dambobudawo anokwanisa kugara padhoo apa then ivowo kana nyange vachida kuti vachitandara naye vana mai vachoni vanongo distance yake yekufamba kubva apa kuya apapa idoko anokwanisa kuuya muno mukicheni plus vachaisoga chibhenji pazhinji kuti anokwanisa kugarawo achipfurwa nemhepo aripo then ochipindawo mukicheni achitandara nevamwe vemomomo pane kungoti angoswera ari imomomo ega saka pakonzidwa distance iyoyo yani kunyanyanya yarozi ndo yavakonsidha ndizvo here vamasoko zvinomeka senzi here aiwa izvi zvine masoko akanaka zvakatoipawo panapa vaa pakatomira kushata chaiko chaiko na zvinezvi hapana mbotomira matonga munotoona kuti abviswa ava ilabor ende vanhu vacho havapo futi vaese varudi ngenyaya yezvitupa vari zvabuda izvi saka ndo munoona chimiro mamirira zvakaita vari mai simba ava varipo nhasi ivo vakwanisavo kuti atenda hapana chakaipa tiri kuenda mberi nebasa redu tichambozamazamawo kuti apo neapo tinge teipushana navo sisichero tingori navo tichienda navo mberi ndini masoko ndatenda hangu masamarenzi chopombose vai kubhigai amasoko ari kwana pesa anonakirwa ndinotenda hangu mashamarienzi ndinotenda masamarienzi ndinotenda chaizvo chaizvo ndinonzwa kutoti aiwazve ndatova nemafrends angu shuwa vanondifarirawo rambai mechienda mberi
Nekundi farira ikoko indi sharambo ndechenda mberi ndechekitazvo kuenda chaizvo chaizvo semasoko angu sesitarangu remasoko ndini masoko akona madrinki gawe ndapota madrinki gawe gawe ndinaso kusununguka zvo ndinaso kuenda mberi zvekunakirwa chaiko chaiko gawe madrinki ndatenda hangu All right saka tichiri ipapo tochibva tichadzoka zvakare apa ndoda kumbouya panhau ye iri ivhu iri ivhu iri saka munoona apa Mama soko ndi mnozo. Ivu iri. Mama soko ndi mnozo. Ndiyo vangu wa hii tuta jecha. Anditika. Ne ivu iri. Mwona jecha hipi. Pataka tanga maka suna paya nezi hipi. Ma hipi ndo funga nukwasa uta maviri. Yeku tanga nele piri iyo. Ndopa mwona apashi na chunu. Nezi hipi langari up. Asi. Sunu izi mnona shaka miskwa apa. Paka miskwa hosi yediyo. Paka miskwa toilet yediyo. Zvinozvaita kuti bosi takatorufa futi toilet tichazvinokuratidza zvedu asi nekuda kwaizvozvo ndopatava apa saka nenhau yekuti vanhu izvozvo vatipanda panda zvokwadi ndekunga kuti vanhu vachitanga unonzinga vachinotsvaga jecha vachinotanga kuita sei zvakugombera purasi zvitinha chaizvo chaizvo tatomuka makuseseni kuti kwase kunotaura namutape kuti vedu vezvitinha zvedu tokwanisa kuzviwanawo wekuti mudhuri uhu vatewa apa nemwe stage ndofunga ndofunga vanhu zvitinha zvabva zvatanga kuya asi kujecha ndokwamaitichi rwizi rwakadii rwizi rwakati zare pataiwana jecha iri saka izvezvi zvikwariri kuwanikwa kwacho pane distance yakakura nekuti kana nemusoro hapana angakwanisa kundorisenga nemusoro nokuti jecha ritaisenga nei nemusoro kuti riuye panapa neivhu iri saka nevanhu zveizvezvi kubatika kavaita futi kuti vanhu variita badina panda ende zvitupa waya munozviziva zvinoforerwa line saka kuti uzokwanisa kuzopinda ipa pamwe unotora kana zvimazuva zvingani ino ava basa rinenge radini ravamirira saka ndozvamuri kuona rabapera jecha rapera ende mvura yacho yakati wandei murwizi hamusi kupindika izvezvi nokuti taipinda mukati merwizi teindotora jecha mune zvimwe zvimaportion zvaisara zvakaita sezvima island nyana mukati memvura saka taingokrosa teidini teindotora saka izvezvi hamusi kutoreka nekuti mvura yakadini yakawandisa saka apa pairi ndo jecha ramirira kuti rivake kitchen isimuke saka ini inonzi chistera yepitsand pitsand iyi saka zvazvoita zvakurongwa thing ndakambozitsanangura vebhuku rekunoku havakwanisi kunhanikira kuenda kubhuku reuko kotora zvinhu zvekubhuku rekwataitora kuya kuya unotosungwa saka vekunoku vanomira nezvinhu zvavo veko vanomira nezvinhu zvavo ende hauifi wakaihwina nyaya iyoyo saka ndichiri ipapo patazomboona mutape makuseni tikatisazopa kuda kutwa plastering taikumbira iri kuti muchitipawo kana maybe solution yekuti pamwe tingaita zvatikazoita kuya kuya zvekuhaya lori yekuti itipe senge type yeivhu iroro ivhu jena rimwe rinoplestera arisanganiswi nejecha ringori ivhu rakazvimirira riri rega ingori pitsand yaangomira iri yega inoshanda neplestera kana kuvaka inoshanda asi kuti haisanganiswi nejecha iri sezvataita iyi pitsand iyi rapa taisanganisa nejecha iri saka iro ingori ivhu raangomira riri ivhu rakanakisawo zvaro zvekuti rinobashanda rakadaro risina chinosanganiswa naro mukati saka pamanje saka jecha tinozodii redesei iro rauya kokuzoisa fulo mukicheni zvinozofamba sei ipapo manje hatizivi kurwizi kunenge teisununguka hero mutape anezaikira isusu pandandambouti kuna mutape ngatichiitai tichibatsirana soo sezvo kuplastering kuri kwokuratidza kuti kuchatilekera zvisingaite kutogona kutipedzera nguva yedu isusu tiri kufamba netarget ndisa ndikukuratidza kuti ndakamboita kakuti worware nefivha chaiyo chaiyo zvinhu zvakatomboita ndifunga kuti aishi project dai kachikasirawo kupera nambo nozorora because kubva february kusvika izvi muna may asina nyatsokuzorora ndo chokwadi sa obviously bhodhi yangu inoguma yanetawo because takauya kuno kufebruary musati 27 february march april tamuna may sa its almost 4 months tisati ndanyatsokuwana rest yakakwana saka ndakuda kumbozororawo saka mashemarienzi musavamuri kungoonawo guys chindibatsiraiwo please ndakuda kutopedza charisai midhuri yedu iyo yatomira midhuri yedu yese yamira two uyu midhuri haiite kana 2 days iri kucherwa nana rasta ine yatopera
Chandiri kukumbirisa kumashemari yenzi right now. Ini ndazvimirira mai Simba achakumbirira vega, amasoko achakumbirira on behalf of mai Simba. Inhau yekuti tikumbirirwe please because last time takabhadhira $70 in load yatikavigirwa jecha. Asi apa tikuda jecha. Tikuda chi ivhure plastering. Ndora ndiri kubhega kudai also. Jaro gwadama nani na mai yeke ratinazo kukumbirira chako nemoyo wese because neni ndakuneta hoyi nini pache zvangu ndaneta manje ndakuda kuzorora saka ndokumbira kuti mundibatsire ndikwanise kutenga jecha iroro $70 load iyoyo inokwanisa kuti dzimba dzese dzichiplaswa kuzhe nemukati zvisina dambudzo then ndochizoinda panhau yeroofing hanje kuroofing